Ndire chokwadi padare. Ishendibatsire nditaure chokwadi padare. Ishendibatsire nditaure chokwadi padare. Akutora mipinda yakagara pakati pavo ndiani? Hanzi witness. Pamusoro dare ini ndinonzi Jetina Chirairo. Ndine nyaya yekusvibiswa pakunzi ndakauraya mukwasha wangu, asi ndoda kuti ndimbodzokera pamashure bhijana sori zvenyu kuti munyatsozoona kuti nyaya kuti izosvika apa zvaita sei. Pakatanga kuita nyaya yewifi pamunda pangu. Ava mai ava vari pamucheto pemunda wangu, muchibva pamunda pangu pane road, kwozoita kusaidi kweroad vanoziva pakuni munopaziva pavari. Ndopandopinda napo nekubuda napo. Saka vari ipapo mwana wavo musikana anotengesawo pamusika pavo akaheka wifi yangu, akapiwa password nababa akumbira, asi wakazoita almost mwedzi 2-3 achishandisa wifi yangu. Ashandisa wifi yangu ndakazotonzwa nemwana ari kunze kuti pawifi penyu pane vanhu 45, asi ndaimubvunza everyday ndichidzika ndichibva kuno kubasa ndichienda kumba achiti izvo handisi kushandisa wifi yenyu, achiramba. Saka ndakaita question mark yokuti ko kana zvazviri zvakanaka zvokuti wapiwa nababa mune zvakanaka, waindivanzirirei ndaikubvunza everyday, nokuti ava mai vake ndaiwirirana navo kudhara. Zvadaro mwana iye akatanga kutaura mavhunda marara, kusvika baba tatombonetsana mumba vakatondirova nenyaya yewifi. Indaa kuti ko makamuisirei musina kundiudza? Iye ndichimubvunza achiramba, saka iye ndiye unoziva kuti wangaisirwei. Tapedza izvozvo pakangoita kuda 2 months kana kuti a month, ndakabva ndaitirwa birthday nevana. Ndakanonoka kutoriziva because vaida kuita surprise. Ndakangodaidza vanhu vashoma shoma vepadhuze nokuti rakanonoka kuzotanga. Ndaita birthday riya, ndine mwana wemunin'ina wangu uyu akaroorwa kudhuze ikoko. Ndakabva ndamuti auye kubirthday nevana nemukwasha nehazvanzi dzemurume wake. Iye mwana wangu akandipindura kuti mai, murume wangu unonyadzisa, akadhakwa zvaakandiitira kwatakaenda kumagadziriko ndakanyara mama musha wese. Ini ndikati but hazvigonizve kuti mukwasha wangu asauya iwe uchiuya. Zvikaenda uya nehazvanzi dzake 2 ndikati inyaya yanambopinda munonga iri haina. Nokubva mwana adzokera kunovadaidza chamama mwarira pano chii? Kusvibiswa mukwasha wangu yeye. Kusvibisa zvokurondedza zvakazodai. Mukwasha wangu wakazoti after 4 days the party akabva amwa mapiritsi ari kumba kwamai ava. Handizivi zvaainge achiudzana namai ava because inini mai ava vava vasingataure neni, nemukadzi wake vanga vasingataure naye, saka handizivi kuti vaiudziwa pakudii, ende havana kureleasa information kusvika mukwasha wangu amwa mapiritsi pamba pavo akafa. Afa vakatanga kuda kurwisa parufu ipapo pakazara mapurazi 4 kuti vataure kuti ndakaudzwa zvakati nemufi. Vekwasivanda vacho kwemukwasha wangu vakaramba kuti isu chaurai mwana wedu tochiziva, hakusi kutanga wakambomwa mapiritsi aya, nhasi kake chipiri. Saka ivo vakabva vafamba raini rose vachitaura, vaona kuti varambidzwa nevekwasivanda kutaura parufu, vakazouya kumba kwakune dare redu isusu vabereki vekwasivanda nesu, ndobva vataura mashoko ekuti indakaudzwa nemufi asati afa kuti ndaurawa kupati kwandandiri uko nemukadzi wangu anoita zvechipfambi. Mai ava vanogona kuramba munhu kuti usamwa mapiritsi, asi pakomboni pakuni nepamba pavo padhuze pane vabereki vemukwasha wangu. Saka vekumukwasha wangu vakangotiwo isusu hatisi zvedu, hameno mai ava ndo vanoziva, vatoramba kana kuuya kuno. Saka ndauya kuti ndichenurwewo kuti handina kuuraya mukwasha, akamwa mapiritsi ega pashure pekunge vataura zvavakataura. Amai, munhu amama mwarira pano ndiani? Ndevava. Regedzai maiko. Chii chakaitika apa kuramidza kwenyu hakusi kubuda kuna mambo kuti chii chakaitika chazo muzomumhangarira mai ava kuti chamamhangarira chii? Uroyi here? Uroyi, ndakauraya mukwasha, ndo zvandara vakataura. Straight ipapo titsvage kuti wacho wakauya sei unobva basi. Saka ndataura kubva kumashure. Nhoroondo yoche yekumashure ndeyei makanangwa uroyi? Uroyi kuti ndakauraya mukwasha. Chipirai kuna mambo. Mambo atsenembu. Mambo. amai
ndimi manzi makati ava vakauraya mugwasha pamusoro idari ndinotenda ndinokusangana nenyaya iyi pazuva ranhasi ndofunga nhasi ndichitaura nyaya iyi ndeyechipiri kubva musi wachamukwasha wakanga uri musi wesvondo musi wa7 December right. Imba yangu yakabatana nemabhani kudai. Mukwasha uyu akabva kumashopu vavo akabata koti rake kuma12 o'clock ndobva zvanzi akangobudikira payadhi ndobva zvanzi izvo maswera sei mama ndikati taswera maswera apo zvanzi mama ndakuenda kuva ndikati alright ndichiwacha ndobva aenda kumba mukwasha aenda kumba kudaro kumapasti 3 ndapedza kwacha ndakati rega ndibake chirugbu changu cheunhu ndiri kuvaka chirugbu pandakati ndonhonga wayo ndichida kuti ndisunge chirugbu cheche ndakacheruka kudai pakati pekitchen nebedroom ndobva ndaona babakareji vakabata kabhodho kestimu imvura kana kuti idoro zvayo zvirimomo handisuza vakabata vachichema ndobva ndati babakareji chii havana kundipindura ndobva ndabva pachirugbu paya ivo ndobva vauya pachirugbu ndobva vadaiso vachichema right. Ndobva ndapinda mukicheni kwakutora cheya ndobva tagara padhuze nepadhore pakicheni ndikati babakareji gare pacheya ndobva vagara pacheya ndobva ndati babakareji chi asi marwa here namakareji zvikanzi ai mama handina kurwa nemunhu ndikati saka chii chaitika murisei ndikati chii ndikati chii chaitika zvikanzi kukudzai ndikati chii mama ndiri kurwadziwa ndakaremerwa ndikati chii asi marwa here amakereji havana kuenda uchichiri zvikanzi mama munoziva kuti amakereji ndodanana navo zvokuti mukadzi wangu wandabereka naye asi ndinorwadziwa ndakabata mameseji mameseji ayo vakamasenda vaenda kuharare vachiti vari kunohodha ndokubva vanobhuka hotera kuharare ndobva varara ikoko saka iye zvino zvikuti tichiwirirana namaikareji hatisi kunyatsowirirana namaikareji nyaya iyi ndakamboiudza hama dzangu dzese ndikaudza hama dzemukadzi wangu ndikatomboudza maiguru wekucheguti kuti vauye vazotigadzirisa asi gare gare ndakazofunga mama ndikati right mukadzi wangu akaenda vana vangu vachatambura right ndobva zvanzi izvo saka takazotambura ari vana vangu vachatambura ndobva zvanzi izvo saka takazogadzisana nemudzimai wangu asi mama ndiri kurwadziwa aiti akataura mazwi maviri otanga uchema akataura mazwi maviri otanga uchema zvikachinzi mama asi ndiri kurwadziwa saka pane kamuzukuru kangu kari kumba ndobva ndati tapiwa mhanya unoshedza mbuya Ellen vanova mai vavo vauye kuni tapiwa ndobva amhanya ndobva zvanzi mama chimwe chinhu chiri kundirwadza futi ndechekuti ndakaenda kukumbira mai ukabuda mwadumurira panze apa havana vakawanda tinotenda saka mukananga panyaya zvekubatsira tinotenda kutatira mukwanisa kubatsira mizi ndai pari kukonzeresa kuti mutepe right. Amai ava vanoti izvo ndakavanongedza urori saka panyaya iyi nyangwe iye mufi nyaya ndiri kutsanangurira mashoko aibuda mumuromo memufi kuzosvika onowa poison pamba pangu right. Mwana uyu amhanya kunoshedza mbuya Ellen takangoti gare ndichimudzora achichema akazongosimuka ndokubva akufamba asvika ndofunga akafamba 12 meters kubva pakicheni kusvika pachibhoiri ndobva zvanzi mama mapirisi ayatunda akunouraya makonzo ese kumba ndoti mai uyu babakareji ndipei mapirisi iwayo mozotora kana mabva kubvavo ndobva agarira kapepa kaiga ndobva akanda mapirisi mukana ndobva atora kabhodho kai kudai doro kana timbura ndobva ano ini ndakabva ndamhanya ndichienda kwambuya Ellen iye ndobva atendera neuseri kwemabhani ndobva amhanya achisvika pamba pachimupopi achisvika dhoo zvikachinzi ndibatsirei ndoda unofira pamba pamama wangu ndobva vadonha ndobva atanga kurutsa mapirisi ake saka muningira kuti paakazosvika pamba pamai vavo papa achiti mama endai munoona babakareji vakutofa vaniwa poison isusu takazosvika ipapo ndobva tawana varutsa mapirisi ayaya asi vakungofema zvokuti munhu akufa right. Ndobva ndati babakareji vasvika kumba kwangu ndobva ndavatsanangurira nyaya iyeyo vanhu ndobva vatanga mhanya kunotsvaga mota kuti vatakurwa vauye kuno kuti pati
right vasvika kuno kuchipatara zvochokwadi vaziva havana kuzorarama ndobva vati vafa and handina musi wandakambonongedza amai ava ndichivati vamwe ndakatamba naamai ava kubva 2003 vakazotama kupurazuko vakauya muno muchegutu ndikasare ndakachengeta zvinhu zvavo right vakazodzokera kushamwari wedu karamba vachikontinya and amai ava havana mbobvera vakandiudza upenyu hwomumhuri mavo kuti nhasi uno ndingazovati varoi uyezve pamukwasha apa hapana kana izwi iri kana zita ramai rakabuda hapana havana kutombosvika tinoti ivo vari kuti mangati vanoroya makazvitaura pamweya here padare vanhu mai havarambidzwa kutaura kumakuva vakainsista kuti ndotoenda kudare remusha rero kuti munhu afa handi tinozogara vana tezvaranani varipo ava baba vemukadzi nana nevanhu vese nemwana wake mukomana wavakati hanzi ndadamburirwa hembe uyo ari apo akanotora hembe akati hembe yasekuru iyi imamadedzwa yakati magara manguyo aiwa vaiva mumudare kuti pano mavayaziva ndauya ndiye munin'ina wangu ane mwana wacho ane mukwasha wakafa uyu saka haungautiziva vakawanda ngatisare rimwe vatoripo vamwe toda mwana ava azigoni vaive mudare muna tinoda ana mai toda kuti kana kupinda munhu mhosva kangainatsokuda imi mudare handiri mai vamwe rimi ini ndaiva panze amai hamufani kupikisana muno aiwa ndaive pamadziro vanhu vakawanda vari panze apa vaiva munda varipo vakawanda panze ngavadaidze 1 ngavadaidze 1 sei ndomubvunza yakamboyataurwa ndatombobvunza kuti ndike chinganiziva nyaya ndike kutotanga kurota pana vanhu vese vauya hapana munhu akanzauya vamurungweni patakauya pano ndobva pakoti vachinzi indai pachief ndo panotongwa nyaya vamurungweni vakati munouya nemawitness saka ndauya navo vaive mupapati nevaiva padare ainingirisapo kwakuni kwakuni afoi anasengwa tosemaya kuno kudare muna mambo aiwa zvakaitikawo kuti kufa kwemunhu yakafira kamumusha mangu saka tauya kuti tizoteerera tinzi kuti nyaya ichaitwa kuti nyaya isei ichitongwa pano narengo chivero ndomuzvino pakaitika nyaya ndeikwa chivero ndizvo sei pano because mambo varipo zvakaitika tobva pakoti pataida peace order Majesty vakangoti tsamba inangai pachief ngezi izvozvi nemusi wefriday nemusi wemandi ichizoita friday kuti totongwa kuno vakati ndiseneta vanoita zvese pamusoro wedare ndofunga nyaya iyi dare ranhasi nderechi5 kubva musi wa26 December mapepa aya esai ndeyekukoti mukoti umu takapinda kaviri dare rekutanga remukoti amai vakatsanangura nyaya yewifi vakatsanangura nyaya yekurohwa nemurume vakatsanangura nyaya yekufa kwomukwasha Majesty vakati izvo jetina chirayiro nyaya yewifi enda nomhangara kumapurisa nyaya yekurohwa nemurume wako enda nosungisa murume wako nyaya yekufa kwemukwasha wako enda nomhangara kwachifi idzi nyaya hatitonge munomu budai munomu musati kutipedzera nguva ndobva tabuda right musi wefriday ndofunga takapinda nenyaya iyoyi futi right tapinda nyaya yakaripotwa apa haisiyo yatakazotongwa nayo right musi wefriday vakazotenga lawyer ndobva tapinda nalawyer ndobva varipota nyaya yekuti inini ndakaisa musika wangu pagedhi pavo and inini ndiri kufamba ndichishambadziramo vanhu ndichiti vakauraya mukwasha vakauraya mukwasha right ndobva tatsanangura mukoti muyamwe tatsanangura kudaro ndobva nyaya yapedzwa naMajesty vakati izvo chiendai munoshanda murunyararo peace order yakaripotwa papepa apa ndeyokutaura kuti musataudzana ndikati aiwa peace order yaisi yekutanga musi wa26 December takapiwa peace order kuhalfway
kuti izvo inini handifanirwa kusvika pamba pavo, handifanirwa kutaura navo, ivo havafanirwa kusvika pamba pangu, havafanirwa kutaura neni. Handiti right, ndobva yapera yakadaro, ndobva vazoiripota kumapurisa. Saka kudaro kuku ndofunga vakatotitonga nyaya ikapera. Vachibva mudare ndopavakananga kuno. Indakatoshamisika wedu. Musika wenyu wamutaura uri kupi? Toti pamashopusi pasengu. Pamberi petare mugero munopaziva ndo pane musika wavo vafuti aiwa barodi ndichibva kumba kwangu nekuenda kubva pamusika ipapo kunosvika pamba pavo pane 100 something meters handiti kana 102 kana 10 meters right. Kuseri kwemusika wedu kune chidusty road chinofamba nengoro right. Chidusty road ichocho chakagandwa maplots nekuroti zvokuti hakuna kana ploti kana kuti munhu wemaploti anombobata nzvimbo iri kuroti handi right. And apa patakaisa musika takangoisawo pagrowth point kutsvaga ini takaisa musika iwo 2015 murume wangu achifa kutsvaga kuzvibatsira kusvika nanhasi. Asi amai apazobuda nyaya yekufa kwomukwasha wavo vakunditi hanzi ndakagara muhoko mavo right. Ndakaenda nemasabhuku mai Mandondo navamutibvu vari panzapa kupolisi. Masabhuku avakandotsanangura vakati aiwa nzvimbo iyo kana isu masabhuku hatiitonge inotongwa nekanzuru neverodi nokuti ndovene vayo isusu nzvimbo yedu iri kumhiri kwerodhi. Pamusoro imambo dambudziko renyu nderei? Dambudziko mambo regai ndikuzei ava mai ndofunga chirungu chaitaurwa kwavana kudzidzisa peace order regai ndingotaura peace ndakudhari panoona kwanu pano muda kubatsirwa nei? Ndoda kubatsirwa nekupumwa kwandakaita kuti ndaurayisa mukwasha. Ndiani akazvinzwa? Ava vakazvinzwa vaiti makamuuraya nei? Kupati kwaanga ari kubirthday rangu rakaitwa musi weFriday. Akazoenda kwavo musi weFriday aive pamukwasha. Makamuuraya nei? Ava ndizvoti vanoziva kuti vakanzi vakaudzwa nomufi ndo vanoziva. Ine zvekupumwa kunzi munhu aurayiwa kwanhingi munhu akanwa mapiritsi asvika pamba pamai avo mai ava kuti vamurwise vamutorere mapiritsi emunhu wemurume akabva abva ndo manzwiro andakaita nyaya iyi akanwa mapiritsi zvokunzi avanouraya zvakapinda aiwa ini zvokuroya izvo handipusira neni chifi ndosaka ndati pane vanhu vakanga varipo padare vakawanda sabhuku vakatopushwa namai ava kuti ndoda kutoenda kumba ndinotaura mapurazi ese akazara sabhuku vaivapo iri padare pacho padare vaivepo ava aiwa mai ese regai ndingotaura umataura nguva yakareba pandakakumbirwa mauya pano kana ndoda kubatsirwa kwenyu kamabuda chete kamutaura chokwadi mukoma wemufi chifi akati munoroya makamunzwa here? Mai mutoripo? Ndaive ndiripo, ndaive padho. Vakawanda vari pazapa vaive mukati, vaive mumba. Ndaive padho. Sabhuku vaive pai? Sabhuku vaive mumba. Munhu aifana vakahwa zvakanyanya nesabhuku kavhura here? Nevaivamo vedzinza rangu varipo vakazara. Mai hena vaivemo. Vekwenyu vakada kupupurirayo vandotaura zvamunoda aiwa ka naimambo ipapo kana matodaro ivo handivataura zvavataura ndingangouya kuno kuzoti ndanzi zvakati raini rose rinozviziva vekumukwasha wangu vatoramba kuuya vekumukwasha vatoramba kuuya vekumukwasha vati izvo isusu takauraya mwana wedu tochiziva mudare takashedza kupinda mudare asi pakutanga kwedare zvainzi mamava vane mashoko avakasiya vaudzwa nemufi achizofa saka ndo mashoko takatanga kutanga dare redu mama vakabva vati pamusoroyo vakati nini chandiunza pano nyaya yekuti mufi asati afa ane mashoko akandiudza pamashoko akataurwa nemufi aive maviri ando akasvika pakuzoti mufi afe mashoko ekutanga aive kupati ekuti hanzi kupati kwamama bamunini vangu vekuzofa vakanga vanwa doro vakabva varohwa nevanhu vekwamama varohwa kudaro vakakuvara vakuvadzwa kudaro hanzi vakabvarurirwa hembe hanzi mufi ndiye aitaura ashudza mama akati zvadaro mufi paakarohwa kudaro akarohwa akakuvadzwa akazobva akaenda kumba kwake aenda kumba kwake
mufi akachizouya kumba kwako. Izvi zvakaitika musi weFriday, ndibva tati Saturday, ndibva tati Sunday. Mufi ndopaakazoenda futi kumba kwamama achinotaura zvekuti iye mukadzi wangu ndakamubata nemameseji. Ndamubata nemameseji, inini mameseji wayo ari kundirwadza, ndo andakufira nekuti nyaya iyo iri kundirwadza. Nyaya ndakamboenda nayo kwamai guru ndikaudza hama dzangu dzese, asi takanga tayanana, asi nyaya iri kundirwadza. Uye kuti nyaya mbiri dzekuti ndakarohwa kupati kwaambuya vangu, ndikakuvadzwa zvakanyanya, ndikabvarirwa hembe nenyaya yekuti iyo mameseji. Kureva kuti mufi akafa nenyaya dzake mbiri dzekurohwa, asi nyaya hombe yakazotariswa nevanhu. Vanhu vakazotarisa kuti nyaya yemameseji yaive yarini, nyaya yemameseji yakaonekwa iri yaNovember. Zvikanzi nyaya yemameseji saka nyaya hombe inoratidza kuti ndo yakazourayisa mufi nyaya yekurohwa, nekuti zvekurohwa zvakanga zvaitika Friday, iyi yakanga yaSunday. Anonzi akarohwa kumba kwamama. Saka kurohwa kwakaita mufi kunoratidza kuti ndo kurohwa kwakaita sekwakamukuvadza, kana kuti ndo kwakazoita kuti atenge mushonga. Uye kuti mama avataura kuti mufi paaitaura zvese izvozvo ainge akatobata mapiritsi ake nedoro rake rekunwa naro mushonga. Zvakataurwa namama vachiti iwo mufi ndo zvaakaita ndo zvaakanga ataura, achiti mama vaiti hanzi mufi akakuvadzwa nambuya vake kurohwa, handino zvine chekuita mambuya ana. Ndosaka ndangati vanhu vangu vakawanda, mubvunze nemwana wake mukomana ari form 2 pano. Mambo, ndiri munhu mukuru zvamunoziva, handingafari kuti mapurazi ese akatenderedza mai ava vakazadza kuti inini ndakauraya mukwasha. Mwana wangu mai ava uya pa vaunzwa nani vari kutaura vari pakati apo? Mawitness akanzi naamurungweni uyai vaunzwa nani kutowe ndini vanzwa zvavataura? Ndanzwa vati kudii? Vati hanzi mai mufi akaudza ava kuti ndaurayiwa kwambuya vangu nekurohwa. Ndarohwa kwambuya vangu, ndatu mukadzi wangu mameseji. Pane buroyi here uripo? Uchitaurawo uroyika vakatotaura ava. Aiwa ndati ava vamadana sewitness ava mamboho mashoko euroyi abuda here? Amen. Ndiwo vaiva mumudare vatotaura tatozviva zvavataura vakawanda mambo vanhu vaiva mudare. Saka shoko rinangofamba. Danai umwe futi. Pinda maencourage. Ini ndasingazivi kuti kanhai ko mawitness antonodaidza vaivapo. Mai gogo ava mbiyana vakauya infact vakatanga kukumbira kutaura speech kumakuva. Bamukuru vangu tokabva varamba zvikanzi hazviite kuti mimi mukwanise kuita sei kutaura kuno kumakuva. Inini kana mati mimi mune mashoko enyu amuda kutaura munokwanisa unomataura kupi? Kumba. Mbiya hana ndopa vakauya kumba vakatora hama dzekumurume wangu nehama dzekumba kwedu vatiunganidza mudare. Bamukuru vangu murume wangu ndiye akanwa mushonga. Mbuya bamukuru vangu vakabva varamba kupinda mudare me vakati nani kagariswe nane matsitezvaro dare renyaya dzakafanana neidzi isusu tichiziva mugarisirano wamaiita. Bamukuru vakaramba kupinda mudare. Saka mbiya hana vapinda mudare ndopa vakatsanangura vachiti inini baba Kareji vakandiudza kuti mama ini ndinorwadziwa nemukadzi wangu nekuti mukadzi wangu ndakambomubatira mameseji, saka inini ndinorwadziwa mama. Ndobva vapedza iyoyo nyaya dzavo dzakaita mbiri. Ndobva vati baba Kareji vakati vakarohwa pana mbuya vavo, vakarohwa hembe yavo ikadambuka dambuka ikaita mamvimvi. Saka ndo zvinhu zvakandishungurudza zvakanyanya izvozvo kuti inini ndakashungurudzwa kwana mbuya vangu. Saka ndo zvazvokonzesa kuti baba Kareji vaite sei vasvike pakufa. Inini mashoko aya ndamataurira kuti inini baba Kareji ndikutya kuti vanozondimukira. Saka ndatirege nditaure mashoko aya. Ndopakabva panziri nevekumba kwemurume wangu vanga varipo. Ndobva vabvunza kuti nai mina uye mameseji yakamira sei, mameseji ambori arini.
zvikani mameseji ndemusi 5 November munhu akazomwa mapirisi rinhu munhu akamwa musi 7 December. Asi aivemo mameseji acho mameseji ndaitaura nemunin'ina wangu. Aiwa tati aiwemo here mameseji. Mameseji aive. Saka nyaya yaisei nhema kaiyoyo. Mameseji aive nawo. Saka yaisinyaya nhema kunyange yanga inenge yaitika. Yafanidza mbuya nehanda tongodzidzidza nhasi. Ndobva vati asi mayava mudare ndaivemo vakati dzakonzera kuti munhu afe vakataura zvinhu tu chete saka ava vakataura zvinhu tu kuti kuti mudzimai wangu andakaona aine mameseji chechipiri ndakarohwa akauraiswa nhambo. Exactly. Saka ndizvo muri kutaura ava kuratidza kuti vavemo mudare mai ava ava vaivemo mudare ava uyu mwana uyu namai avo vamuda namai vamuda namai vamuda zvamutsamwisa ndo zvaitaurwa nevavo saka havana kubudisa uroya vakangobudisa zvakaitika chete kuti akarohwa mukadzi wake kamwana nemapiritsi mashoko akataurwa nemurume nyaya yemukadzi dai aida kuzuraya nguva yacho November kusina ende wanga atombomwa futi kumashure saka ini ndiri kungozama kutaura kuti ndo mabudira zvakaita mambo pakunzi zvambuya vacho ava ndo vakauraisa munhu kuuraisa ukuru wedu imi ndimi makarova here vakunzi pakarohwa munhu ameno ndo vanoziva kuti aiwa tikureva kwakarohwa iko kwakarohwa nemi nai mambo kana zvikati kwamupa mombe ndo kwakaurayiwa hausiwe kana munhu achinda kutaura mashoko emufi ava musungisa here imuni mashoko emunhu atagwa neakafa zvichienderana kuti mashoko acho asisu maonero edu atiri kuitaka uyu muchakabvuvi aitaura zvinhu zvakaitika zvechokwadi achiudza mai ava aiwa zvokurohwa hana kuti ndakawana mameseji zvemamesejiyapupura mameseji kuti mameseji aiwa vanhu avambotovata tombota zvinhu mwani vanhu vangotaura ndo vave muda zvichiwanisa aiwa hapana chinosekesa mai tiri kunogara zvepasi handina kuroya munhu handina kurova munhu handina kuti mwana wemufi waivapo papati moguti hembe ngendi kuti imambo hembe yavakataura kuti vaudzwa nemufi kuti yakabvaruka mwana uyu ndiye akauya akatoitora akavaratidza kuti haina kubvaruka akaitora kwangu kwavanga varara mumba vakarara mubhedhi ikasara saka vari kuti ndakanzi inini wakabvaruka vakatosiya semunhu akakadhakwa tomboti isusu hembe haina kubvaruka zvisho ava ndo vakadaro vakazvitaura vakati muwatiudziwa ndozvatiritaura kuti vakaudziwa kuti izvo hembe yakabvaruhwa nokurohwa mwana akati aiwa kwana gogo ndindakarara nababa iriko akauya akatora ndoti kuti imhosva yavo iri kuudziwa aiwa koini mhosva yangu yekunzi ndonzi ndakaurayisa ndini akadaro ndera ava zvanti vari kuti hembe yakabvaruhwa vatiti ndiani adivi vachiti mufi wadaro havasisipo handizi kuti motonga kaaripo asi mai vakaudzwa zvinhu zvechokwadi kamai zvakawanda vakati ndakaudzwa nyaya yemameseji abvumwa mambo yemameseji handipindi mukati avandikokuwakua ndoko unogara iwo avepo mswacho chitakaiti hapana munhu akamboruwa pakaitikei tave tiri papati ndo paitikei tiri papati yangofara kudaro saka nguva dzavo dzezongokwana nekupera pati ndobva tongoenda kunze ko hembe yavo yakazvizara sei hembe yavo nyoti pati yangapera saka yavaida pati ikapera hembe inosarai menopo vakakumura vakaenda vasina kupfeka vakakumura vakaenda vasina kupfeka aiwa pachini inakuti mai nyaya iyi ndeyekwamuchiro kana munoda kuenderera mberi nayo idzokerai kudunhu kwenyu munotongwa ikoko isusu patiri tawanika kuti havana munyaya ava kwatiri havana mhosva yavatapara because zvakataurwa nemufi naitaura hapo so motiregerera vatouranga tatadza kuona munogona kuenda because dunhu ramutoreri riyandira makuchera
havatofari kana ukawa kuti tikutonga nyaya dzavo vanoona sotaa kudii aiwa dzaive dzabva apa mama plus mawitness enyu haana pari kubudisa pari kunangwa uroi vari kutaura nyaya yekuti kurohwa nemameseji but matauriro avaita kaivo muraini masabhuku aripo vanotozviziva murainimadhoakusauya neraini rakaudzwa ava vanhu ava mauya navo manje vari kutaura nyaya isina uroi mukati raini riripo asi kuti varambidzwa kupinda hadzi makawanda aiwa tatati mwana wenyu ndiangagonaa avakwidza bhazi ndera ndotovakwidza zvekuti ndichenurwe ndofana kuchenurwa asi apa vakuchenura havanambondichenura vari kuramba chete nyaya aiwa vanhu vava vataura zvakataurwa namai ava ambuya sainai mapepa sainai mapepa kana mari yakawandisa satero mbuya garai zvakanaka achipereka njembe taurisai vanhu vadzimudzuke zita renyu Christina Amos. Right. Anonzi Jinga yani. Anonzi Ntaraki. Ani. Shoreta Ulisa. Tapera. Christine unogara kupi? Tapera unogara kupi? Right. Tipire nyenyu Madam Christine. Alright, musi wa 11 February. Ndakarohwa namai Machida. Mushure mekunge mai Machida ndiani? Ava mai ndakarohwa shora here nashora okay ndarohwa mushure mekunge taudza manager kuti manager ndivanogara nemari yelanch anonzi mai Muchena kuti mai Machida ndarohwa musi wa 11 February mushure mekunge taudza manager atakavaudza manager kuti musi wa 10 musi wemanje ndobva taudza kuti tengeremo lunch manager ndivanogara nemari yebasa ndobva tanopiwa lunch kutaction musi wa 11 ndobva mai Machida vauya pabasa ndobva vati makatora chikwereti nezita raMachida ndobva ndati zvanzi ndakakudzi munotora chikwereti nezita remurume wangu sei muri kuita basa rekudyira murume wangu ndikati aiwa madi mabvunza aMachida pakata sepakatangira nyaya ndipo vakabva vaenda vakadzoka vakati ndipo vakatanga kundirohwa saka ini ndakavabvunza kuti madi mavabvunza aMachida patangira nyaya ndepapo sesusu lunch 10 street topiwa namanager. Manager ndiani? Machida. Manager murume wababa? Arikuzi. Aribani. Ndiwe manager? Munosenza kupi? Papuduru. Wamachida. Ko zvakafamba sei? Ini hamba zvakaitika ndandisikonda ndambobuda ndaenda kuma-minus. Saka ndakangozowana vachiti vanetsana nemudzimai wavo. Saka ndibva ndabvunza kuti ko chii chaitika nekuti avo vakaenda kupataction semunhu asingazivi vakaenda pataction kunobva vanzi vasikana vanotengerwa chikafu. Saka information yavakaudziwa ikoko vakabva vachifunga kuti ikeshi yangu inobuda pai
havana kunyatsokuziva kozova mamaiwo kabhozwa wakaenda pana maiwo information yavakavapa manje havana kunyatsokuvaudza mune zvakanaka saka vakafunga kuti kudai kechi yangu saka kudadzana kwavakazoita manje handisi vakadadzana sei kuti ngoti ndandisipa ndikuti nditi ndakazvita kuti ndangowana zvezvaitika yanzwisisika point yacho amai ini ndofunga kuti ndakati ndichiuya pamusoro vedare ini ndofunga ndakati ndichiuya kubva kurafungura kuya ndina gogo vangu vanogara kurafungura vasikana vakatanga kufonera gogo vangu vachiti vari pakuenda kurafungura kunotsvaga mushonga gogo vangu ndobva vafona bheki kwandiri ndobva vandibvunza ndikati handizvizive ndobva ndabvunza mumwe wangu ndokubva aramba ndobva ndanyarara mushonga ndiani vasikana handisi kuziva ndobva ndanyarara ndanyarara ndobva ini ndabva ndataka kurwara neziva ndobva ndati kune murume wangu ndikumbira kuti mundibatsirewo kutakura mvura varume vangu ndobva varamba vakanditi ndiri bhisi kuti kumhanya kubasa ndobva ndasvika kubasa kuo ndakaona chigesa musikana wemaoko ndobva ndanyarara ndobva ndikazoenda kumashopu ndobva ndasvika zvikanzi ndobva ndati kwemimi vekupashopu ndauya ndikudawo chikwereti zvikanzi mimi nechikwereti changu che$2.50 ndobva ndati $2.50 ndechikwereti che$50 zvikanzi aiwa varume vatuma musikana ndi vakristini kuti atore chi ndopa ndikabva ndasvika manditanga kurwisana naye takarwisana makamona achigezwa maoko kuti aitei ndinoziva kuti vaitei ndakangosvika vachigezana chi maoko aigeza maoko ani murume wangu ndaigeza maoko vamachidha zvaifamba sei nyaya yakaitika ndiyo kuti musikana wayo takamuti apendi aipenda muofisi newhite wash saka wapa wakasvika wazvichwa ndaimugezisa maoko saka ivo havana kuziva kuti semunhu anga anzwa nyaya nokubatanidza moziva vakadzi vanenge vachibatanidza kanyaya dzacho saka ivo vakangofunga kuti ndaenda kushopu ndikanzi vanotengerwa chikafu ndikaudzwa zvekuti ndikawana zvivachigezana maoko saka ndoenda itomugeza ichiti siya ndichikugeze maoko tipinde mumaminas tionane tione vanhu vatinoda kuona maminas kumugeza in which way yaiva nechigubhu chaiva nacho ndikura kuti mimi mamugeza nenzira dzipi ndindakati ndipe chigubhu chako pana mtoti uzvise maidira mvura kudai ndobva ndamuti vose vari kugezesa kababa imi mai makuti asonge tepi aimutepa mvura achigeza maoko ake saka nawo iripo mai avakabva bp rakabva yakwirakwira asi zvokuti muri monyashanda nevanhu vechikadzi pabasa maizviziva here maizviziva zvonyangwe danga arimo munhurume futi ka aigona kumugeza futi maoko kuti lese munhu anga achipenda pabasa even nyangwe adya kuri kudya chaiko lese tiri pakambani bhozi ndakamboitawo futi bongozo kuti pandaimbosenzwa ndisati ndatanga kuda kutonga iyi zvaise ndini yatoshanda mukadzi wakawanda zvataitoita ipapo zvizhinji waigona kutoitwa nevakadzi kuti mukadzi wako akasvika ipapo nyangwe nyaya dzataitaura mukadzi wako akasvika anogona kugoduka zvoti asi chandaida kuti ndizame kuti pamakuona vachigezesana vairadza pa zvakazviitika nditi zvokuti munhu ane maoko asviba aiwa nini maoko akasviba handina kumuona ishe wangu handiri kutaura kunyika muna kwaona makatoona akutochena bhozi makaona vakuti vachitogeza ndakatosvika ini ndakasvika ndibva ndamira pana ndakamira ndobva vatotanga kuita sei vachiuya achidirudzwa mvura achigeza chi maoko asi munhu wafungira kuti anodanana here vanhu chakanyanya kundirwadza ishe wangu ndechekuti kekutanga ndakafonerwa nagogo vangu vachinzi vari kuda kuenda kupi aiwa vanhu vangona kuda mishonga yavo zvitambidzo vangonenge mishonga vaida kuenda nababa gogo wangu inini vanoita zvemushonga vanoita zvemushonga iyi aiwa iwo gogo wenyu vanoita zvemushonga ichi vanongoita yese yese haposi vanhu vakadzi vagona kuda mishonga kayechikadzi vagona kuda chinji saka munhu akafonera kuti ado mishonga pamwe ada kuzvibatsira iye pacha zvakewo personal handiti munoda kudziya here vakadzi vazhinji vada mishonga yekutidziye vada chichi asi tikuti iwo aiwe inogona ngenyaya yekuti munhu adowo kutobatsirwa vagona kade problem yake uri personal kuna mumwe vanhu vagona kutonetseka mberi kochaidzo anoda kutsvaka munhu agona kutomubatsira nemishonga
Asi inini mubvunzo wangu amai, vanhu vari kudanana here? Handisi kutaura kudanana, ndikuti mubvunza maonero enyuwo. Tova kuita maonero enyu muri kuona sei? Maonero angu inini nekufunga kwangu nekubva pakutanga pakataurwa nagogo wangu nepandikazowana chigesana maoko nepandikazoenda kumashoko nekunoona musita rakanyogwa rava kunzi asi zvinhu zvacho zvizoenda naKristine. Vamaona seiba. Ini ndakabva ndatoona kuti aiwa vanhu vanenge vakutoita sei. Imi manager hamusi kudanana naKristine here? Tidana. Kristine yaimshoko kaisa sei yangu yavo. Wadzona ndinonomshoko. Aiwa zvakaitika tishoshanda tiri workmate yangu ane gomba kuPaxton. Saka gomba reti vakomana vakapinda vaibuda votosiya basa. Saka vakati gomba rangu rinenge rakagadzira. Zvaida kuti kugadzanura. Zichenura. Aiwa, nai manager hamusi kudanana naKristine here? Isu hatidana. Kosei munoshanda nevanhu vangani pabasa penyu? Indoshanda nevanhu vakawandisa. Aiwa, pana Kristine pana vanhu vangani vanoshandira? Ndingati vasikana sofa pane 8. Kosei yaKristine iri vamwe vava 7 vakanyaragwa. Kosei Kristine ataugwa pavanhu 8? Inyaya yekuti mozva pabasa ka nyangwe nemimwe munomwe munhu andova easy kutuma. Munhu wanda aigona kutuma kuti nyangwe zvingamuti enda kutauni unotenga zvakati. Nokuti kazhinji situation ndakanema ndomwe kuti enda kutauni unotenga chakati. Ndowanda because munhu wanda ndichivimba. Pakuti kana kamutuma isu akada kunyangwe vachida chikafu. Ndowanda aigona kutuma kuti enda kupa chikafu munhu. Plus nyangwe wakada. Iwewe kutakishop wakanotora chii nechii? Mabiscuits ema50 cents anoto. Nemadrinks. Takatodya takatowanda. Aiwa, ndatokadya nani? Ndati wakaenda kutakishop wakanotora chii nechii? Tumakope $1. Nemabiscuits e50 cents. Uye zvinovaita $2. All right. Mr. Wanzani? Machado. Machida. Oh, it's Machida nditi. Kose muchereka kuti panyogwe zita rekambani pachikwereti pane kuti panyogwe renyu. Aiwa. Let's say ini ndikushandira vanhu vanonzi Exide Expressa. Ini ndiri manager ndotora zvinhu zvezvekambani. Ndonyora kuti Godfrey pasi pamire ipapo. Apafanira kunge kunzi Exide Express $2. Aiwa, zvoitika ndezvekuti amona zvimataxshop vukamambosvika kumamainzi akabva kujaindi kuya zvevanhu hazvizokuti kazhinji vanonindi ndogona kusvikako kandi kasvika indikati vakomana vangu ipaini ngechakati vanonyora imimi ipaini I understand. Aiwa, toda kuti mai vanyatsonzwisisa kuti zviri kufamba sei nokuti zvimwe zvoitika mai ngona kasinganzwisisi kuti kubasa muri kushanda sei. Nai amai baba vanouya kumbe hamuna problem nekuya kumba kuchengeta imi nemhuri zviri chii chimwe chamuri kufunga kuti murume wangu anogona chamuri kususpecta kuti nekuda kwezvakati mambo ndofungati murume wangu anogona chine mamwe mafambiro asiri right? Musi wacho wakaitika nyaya iyoyo vakabva ndichiwo wachibuda uende kumba kwenyibva pano. Musi wakaitika nyaya chii yekugwai zvai Kristine ngachisara handina ivo vakamwenyibva pano ndibva watofonera hama dzangu. Saka kutaura kuno kumtorumba kwenyu? Kumba kwedu handisati ndaenda nekuti ndakazvitakura ndakaudza ndakati handikwanisi kubva pano. Right, saka zvataida kuita paMr. Nhingikiri nyaya tinayo panapa vabvuma kuti vakaiita kune musikana uyu. Uyu musikana uyu auya pano nenyaya yake kuti ndikarohwa namai angu handiti. Saka imi ndimi mukadzi akarohwa munhu maita zvakanaka mauya pano. Ndimi mune mukadzi akarohwa munhu auya kubasa kwenyu zvoti ai imimi manga musina mukadzi uyu pade pasina kuwanikwa munhu akazowana zita rakanzi Kristine kutakshop zvekusvika pakurohwa munhu. Zvino musikana uyu wakarohwa paisha mani? Ziso ndikarumwa. Ziso apa ziso ndoro neruoko rwarumwa futi angade kuzoshandisa pamberi apo. Handaona murume uyu angazoda kushandisa ziso iroro nemaoko ake pamberi wapo sezvikunge tomaya kushandisa maoko avo akakwana nemasawo akakwana. Saka iwo wanga uchidei shamwari pakurohwa kwakaitwa? Mombe pane deformation of character tishe ndakabvaruka ndikanorapiswa
Information fakati ndekunzi. Vakandudza hure vakandudza kuti uri hure wajera kudya vanhu mari dzavo dzevarume vevanhu. Saka ine handizivi kuti nemunhu wandisina danana naye amachida havana ground yekuti vanoti ndinatova respecta samanager wangu. Asi hauna mari yomwe munhu wakambodyeresirewo machida. Yemukomana wangu. Yemukomana wairo. Saka zviri romwe ripo. Taiwirirana. Apa kudya kumari ndino ndechokwa chonyo ndakutarisa kana nona kudidya. Saka kuti unodya mari unogona ngeri chokwadi. Atiti mabara mazana ngoti papo ngataurwa nemepa. Unogona ngeri chokwadi asi chisi chokwadi chinofana kutaurwa nava nekuti chisinei navo. Kuti zvimwe chokwadi chisinei neumwe munhu amai. Yariri. Nyange mukazoti anodzidya uyu mungamiza zvecho. But hazvineiwo nemi. Asi yemurume wenyu yataurwa ikai haina maonero angu ani maona zvaitika ndarati mupanzwisise kuti vasikana isi handabvunza kuti makanotorei vakanotora 2 madrinks ne2 mabaskets which means pano vanhu 2 vaidya mapanzizwa mai musikana uyu neumwe futi wavo pabasa nditi chiroti vanhu vakadya vari vanganava vari vaviri zvototi kana vamachadwa vachitodana nevanhu vatodana navo vese matounza vashoma mune mandosiya futi katiti mabona manje vanokatira zvatodana nevanhu vakatoti kuti kusanganisira umwe yakadodya uyu yakatodya uyu asaro ari kurange pamwe pakageza maoko musina kumuona makazoona uyu haakugeza saka zvokurange zvitoitika zvakawanda asi chadari munzwise zvangu amai chinhu chikuru chaichaichai ndechekuti kumabasa kwatosenza uku tinosenza nevanhu vakasiyana siyana ende kana uri mutungamiri pabasa uri mutungamiri wemunhukadzi ari ipapo wemvana dziri ipapo wemahure ari ipapo uyu anogona nge riri hure but ari pasi pava kubasa saka hazvizochinji kuti ava vanofana kumusevha nokuti ihure totosenza kana iso tosenza nemahure atotoziva kuti ndosenza nauro ihure but kwandiri notouya kapo ndiri bhoswa rokupi ndichiita zvebasa hazviri kuti azohura kwete saka nawe inenge iripo inenge iri kuti zvimwe zvinhu zvinoitwa kubasa mai mirawo nezvimwewo zvinoitika pamabasa mukanyazvoongorora maningi munodza mara matova neproblem imwe munotenda kumba nebp yezvinhu zvisipo munogona kugara zvakanaka nekumba muri monyu kwamagara zvakanaka makore akawanda nenyaya yekuti uyageza maoko tumasaladhi oto hatugoni nyaya kutogeza icho twega uto unototiboda zotutukwanise zvireve kuti unenge uine anything to do nemunhu iyeye kana especially katiri pabasa ndatira zvimwe remuri munyanya yekumba kana yakumba pane zvimwe zvamakamboona kana zvoitika hapana mangoona any message kana any communication yamakoonawo inoitika kumba kuti yakamira sei saka zvimwe zvinhu ngatimbozvitora sekuti zvinhu zviri kuitika kubasa haisi nyaya yekuti moitora moendesa kumba nekuti imimi ndimi mai vekumba mapanzwisisa uyu kana itodya mari uyu ari kutodyirawo samweya but ari kutodya mari zviri pamutemo ndimi muri kumba nekuti uyu kana itodya hasi kumba kwavo zvamufanira mari yadonayo yanga iri mhomwe ikarasika saka imimi kana mutozvidyira mari yenyu muri pamba makasungunuka uyu asitoriko waitawo zvokubasa kwake achidya uye kubasa ndinofanike pane zvinonyanya kukubatai asi kana dai mamuine nyaya yamuri kufungira mati makatora time yenyu dai makatora time yenyu muri kwakurumidza kugumbuka motora time yenyu monyatsoti nditi mona zvinoita fanike suva rume tizonyatso imakadzi yenyu muzokurumidza kufunga kuti tichichi but isusu ndikati kususpecta muri mudzimai wangu ndonotoita kana gore chairo ndichida kukubata kusvika ndabata because nditine hana dzimwe dzakati saka uyu musikana kwai anoda mombe because nyaya dzacho dzakawanda pane imwe wangu yatazobvisa panyaya idzodzo ndongati asaragwa nembiri andi imwe yacho ndatingati ibvise tosaragwa nekuti kurohwa nekutuka uvhurikiriri but ati ari kuda mombe saka ukwanisire kwadzikisirewo pamombe ipapo ndimanager wako kamukazi ndio mukazi wamanager ndimanager kanoza ndimanager wako mukazi wamanager ndimanager saka wewe discount uri kuchaja manager wako ndimanager wako Why two? Right musikana ati 200 saka isusu sedare tachifunga kuti isusu chirega tichibvisawo imwe ipapo handitika pa 200 ipapo tosarawo tine kana 120 handiti dare ura kubvisira $80
kutenga siku mugeza nezipakaroa. Then amai motsvaka 120 nababa. Mbozwa uchitonga mukadzi womunhu kutonga nemurume wacho. Nesaka mauya mese muripo. Mwana uyu akarohwa uyu nekuti munhu akanga akadaro. Munoziva kuti zvimwe zviunza dzimwe mhepo dzakanyanya munyika. Inyaya kusagarisana zvakanaka iyoyo. Nekuti munhu anotaura kwamambo aita zvakanaka. Aita kuti muyanani. Vamwe vanhu zvavanoita vanonanga kuchipingi. Handiti mboona manje. Umwe munhu anongonanga kuchipingi kutsvaka bhazi unanga kuchipingi kuti mai havangambondidaro mai. Asi kuona munhu ari kwamambo ati tinoda kuti garisana. Handiti atoda kuti garisana. Saka mungonotsvakawo 120 inonga imbudzi 4. Ipapo ndiye chichemo yada kuti ndifunga musikana uyu pakaitika nyaya idzi takamuti kubasa sezvo waenda kuhospital waita chi takafana kumpa ndifunga Mr. Saidi bosi wangu wakamupa $20 vachiti chienda kuno uya nemamedical ako toona kuti zvii zvinodiwa kuti tuone kuti kana mishonga yawatenga nezvinhu zvawatenga tokupa kusvika izvozvo no izvozvo iyo ndimwe mari yamunozotobvisa iyoyo kuno kwatitarise kuti medication or what element yedu panoenda kana ukaenda ukarova munhu baba zvekurwadziwa nenyama yake nechi saka uchiona unogona kuti ukatorova munhu unotoenda unobvisa fine wapedza kubvisa fine unofanira kuti kuenda kumareparations kuti kutongorwa munhu komwe akaita makato mentally whatever zvake zvinofamba zvakanaka pakudini handiti mazviona manje uyezve zvinhu zvakaitika paunozva unodegrada munhu chaiwo kuti uenda papublic apotanga kutuka munhu kana kuita sei handiti saka that cost iyoyo yekuti unodegrada munhu pavanhu nekuita sei ndiyo muripete takupa ikuno kuti maisafanira kudaro hakuna chivanhu choti chinotibvumira kuti munoenda pajekerere munosvika munorova imuri mukadzi wemunhu wenu anofanira kuya nemirayiro inomubata woye murume kuti upedza chona dzatowana kuti ndikwanise kubvisa 120 ndinoti kuwana kwandoita because pane zvimwe zvokuti ndogona kuzoita nguva kuwana kwandai ndichiita imii zvatakutofunga zvamungatotaurika ndezvekuti zvinodzinowana mbudzi ngani then dzimwe dzacho dzofamba sei ini kuna hamwe mbudzi inoti kunogwanyira kuzi kunokubasa avo mari ita imbudzi dziri 4 yasataitwa 120 ndati 120 ndachema kuti yakawandisa munova matidayata mari aina mambo shema na shema ndaitoka ikaita kana $80 bosi ndevanawo vanodzidza vanoda $80 manje kunogwa ina chainozonge tichiti chii saka yaichita chamari yaichita $90 dzoita mbudzi 3 tabvisa imwe mbudzi yacho mbudzi 3 $90 toiwana riri mari ndichaonawo kandaenda kubasa ndonochemawo ndozvanoti ndokwanisa kubvisa chiita mbichana satatewana rini mbichana zidheti ndaningoti next week nemanje ndawana ndouya ndogona kuwana 30 wawana 60 yohani yasara yenaitozotaura nezvayo right so zvamunoita babaka pamati munowana mari muzva 16 apa mochiunza $60 mbudzi mbiri mozoti kupera kwemwedzi kutevera vanonzani mobva maunza mbudzi yacho ende takudzirisira mbudzi mazuva ano 35 nowaniswa mu30 unofana kurongerwa kurova munhu kurova so nekuti ukosta njani pane pemati njani zvazokuti kune wawende tsamba nechi hazvishandi vanhu ikurukuru iye mzimai wenogabve vazive kuti munhu haangorogwi chirogoyogo uyagona kuna mambo ndakaenda kusasirikona mambo maizonokumobva kozoya kurozoronetsa saka chinde munogarisana zvakanaka nekushanda zvakanaka
Amai murume wenyu maonero ataita isusu haana mhosva panhauya makarovera munhu asi imi ndimi makazotokonzera kuti pabva pane mhosva. Murume wenyu uyu pane zvamataura zvese hapana zvinoratidza kuti angadaro ane chekuita munhu kangotosvikanganisira zvinhu zvekumba kwenyu nedzimwe nyaya dzisina basa rose. Saka munotsvaga mbudzi nhatu mopa musikana uyu. Ngatitsvagei vamwe. Amai taura nyaya yenjinzwi. Pamusoro vakuru vedare inini amai ava vakandituka vachiti inini ndiri muru ndakadya mwana wavo vakadzokorora vakati iye zvino uri kuda kudya futi umwe mwana wangu ari kurara achichema usiku hwese uri kuda kudya umwe mwana wangu kwese kwandiri kufamba ndiri kunzwa kuti iwe ndiuri kuda kudya mwana wangu. Munonzana mai? Hatine chimudzi. Hatine chimudzi. Vakanditaurira kuti uri kamuroyi kemunhu ndaikunyara pese apa. Mangani? 65. Okay. Ndanga ndisingagoni kuda kukudurira pachena asi nhasi ndiri kukudurira pachena ndinoda kukadurira pachena vanga vasingati ndino. Munobva kupi? Tiri kwaIjava. Ndoda kukadurira pachena nhasi handisi kukawanzira nhasi ndiri kukaudza chokwadi ndoda kukaudza kaende kwese kwakanoenda kunomhanga ndakabvisiswa mombe ndatsika mutanda pamusana pako iwewe pouroihwa vakandituka zvomubviriza vane chavakandisiya. Ndinoda kuti wakadya mwana wangu ukadya mwana wangu ukanakirwa nenyama yemwana wangu ukanon'ona mazino wanakirwa nenyama yemwana wangu. Saka nhasi kuda kudya umwe futi mwana wangu pandiri kufamba ndikuda kuti ndiwo uda kudya futi umwe mwana wangu. Wakarambwa nemurume pamusana peuroyi murume haikwanisa kugara nemuroyi. Akatsiurwa nemwana wanzodzi yangu akati nyaya muri kutaura munoimiririra here maiwe. Vakati ngavaende kwese kwavari kuda kwavanenge vachida kuenda. Ndakachema ini ndikaridza miri ndikaombera maoko ndikati pamusoroi baba hamunyanyiwa muri kuinzwa here nyaya iri kutaurwa namai ava. Baba hamunyanyiwa vakati ina handiite sei handiigamuchire nyaya iyi nyaya yenyu yekunyimana sauti mudzimba. Ndakachema ndichida kurohwa namai vachifamba vachindijunga kudai soro vachindibaya musoro vachida kundirova vachiti ndiri kutonyara kamwana kakoyo kandakatamba nako ndiri kunyara kamwana inyaya yehuroyi mawe kuwedzera kwese kwavo inyaya yehuroyi vakati muri muroyi ndizvo tikutsvaga uroyi kuti uri kuti manje mamba achatsvaga uroyi kuti uri pako vapedza manzwari zvataura nomonyi muriti kudii nazvo zvose zvavari kutaura vari kundinyepera. Munonzani? Angeline Kanyoka. Angeline nani? Kanyoka. Munobva kupi? KwaIjava. Muri kwaIjava kuti munokwe mangani? Ine 40. Ipi munoziva chii panyaya yavataure? Pamusoro idai. Inini panyaya yavari kutaura gogwava. Handisiri ini ndakatanga kuvatuka kuti muri muroyi amai avo. Zvose. Akatanga ndiani? Vakatondiudza kuti iwewe pakauya mambo kunoko. Iwewe ndiwe wakadya mwana wako wega. Mwana wako. Mushure meunge inini ndataurira yaive iri nyaya yemugano yaigadzirisiwa naSabhuku. Akatanga kuvatuka ndiani wamunoziva umu? Sekesai Chitanda. Ndiyo yakatanga? Vakanangana. Okay. Sezvavari kunditaurira ini nanhau vananga. Matimi mamusi makatanga kuvananga. Imi Ivo ndivo vakatotanga kunditi wakadya wega vana vako. Uyu Sekesai angatove wechitatu kuvananga. Alright, ipapo nei ndakanganisa. Ini handisiri ndakatanga kuvati muroyi amai avo. Handiti ka. Akavaudza chokwadi kuti wakadya mwana womunhu. Sekesai Chitanda. Zvose zvavataura apa vari kundinyepa. Ivo ndobva maitawo chituru. Kwete. Imimi makavati chii amai ava? Amai ava. Ini ndofarira kutaura chokwadi. Amai ava zvakaitika vaigadzirisa mugano naSabhuku.
vachigadzisa mugani nasabhuku ndobva vakutonzi hoko yenyu iri apa nevaigadzisa munda vakapega nearex. Amai ava ndobva vati inini hoko iyi handisi kuibvuma, ndikutoda kune munhu asina kunhonga chivharo. Munda wangu inini handingarime mumatombo, uyu munhu asina kunhonga chivharo achiwana kwakanaka. Ini ndobva ndanzwa noise ndiri kumba, ndobva ndamhanya, ndobva ndasvika kubvunza sabhuku nevakuru vavaiva navo kuti nhai chiko chiri kuitika. Ndonzwa murume wangu ari kuchema, zvikanzi nasabhuku mai ava tavaratidza hoko yavo iyi nevakapega munda nearex, vanhu vavanhu 2. Amai ava vari kuti havasi kupada. Ndobva ndati kumurume wangu, wadaiti baba, zvavatiwo havasi kupada apa vari kuda kumunda kwedu nekuti hamuna kunhonga chivharo. Imi muri mayuth akanyorwa napresident vamugabe kuti chipeiwo mayuth aya mindi mushure mekunge kwapedzwa kupegwa kupurasi. Amai ava vari kuramba. Nyaya yemugano uyu ndo yakaurayisa vana vangu. Mushure mekunge ava amai ava vaudzwa nemunhu wavo aiva ari best friend yavo kuti iwe uri muroyi, uda kundishandisa iwewe, nhasi ndakuviga zokuudza. Munhu anambobvira uya parufa ndiye akavaudza kuti uri muroyi wadya vana vaChris, wakamudyira vana vake matwinzi nenhumbi yematwinzi yakabva iri mumota. Vakati izvezvi wamudyira futi uyu mwana. Amai ava ndobva ine ndavaudza amai ava kuti amai, imi muri kuona sei nyaya muri kunangwa dare nedare apa vanhu vakaunzwa namambo kunoko avasati vapera. Inini nyaya inini ndikuenda kunoudza sabhuku kana imi musati manoudza sabhuku. Nyaya yakaitika musi wa28 amai ava havana kunomangara kana kwasabhuku kuti ndanzi muroyi. Amai ava vakagarira nyaya. Inini ndonge ndakutongenda kuva accuse. Ndopa vakazoti wadaiti vanzwa ndichiudza murora wangu kuti zvinondirwadza amai ava next door wangu vanzi muroyi nemunhu havasi kuenda kunotaura kuna sabhuku. Ndopa vakatora huku yavo amai ava ndokuenda kunopa sabhuku. Sabhuku ndokudedza dare. Amai vainzi vakapomera amai ava kuti muri muroyi. Ndobva vadedzwa 3 times nasabhuku havana kuuya. Ndobva ndaudza sabhuku ndakati saka muri kuti chii? Zvikanzi amai chavanyorera tsamba vaende kumupani kwamambo. Amai ava ndogara zvikare. Ndobva ndavabvunza kuti gogo muri kuti chii nenyaya yekuenda kwamambo? Munhu akakuti wakadya mwana womunhu iwe wakasanomangara, unenge ndichitofunga kuti chii inini muvakidzani wenyu. Amai vakati alright, zvamuri kuti muri kuenda kupegi ngatendei tese. Ndina tete wangu anenge achijeni vanogara kumasiku, vanova vari hanzvadzi yemurume wangu andiitese. Ndakabva kuploti naamai ava ndobva tasvika kwaachijeni. Achijeni vai vakati muroora nyaya yako ndainzwa yawauya nayo kuzotaura, asi dei mataurirana iwe wakumbira regero mukadzi uyu. Vakati chokwadi pesa anongondibvunza kuti muri kudii kunomangara nyaya ipi? Amai ava ndobva vanditi inini ndikazowana mari ndichaenda kwamambo. From 2014 kusvika izvezvi amai ava nombouya kwamambo. Amai ava ndobva ndazovabvunza ini ndikati nego muri kuti chii nenyaya? Munhu aigara achingovatuka vakanetsana nyangwe kudii nasawira wavo vakarorerana vanhu. Anotovaudza kuti uri muroyi wakadya vana vaChris, saka nezvinogara zvichindirwadza kuti amai ava vatauri. Mai vakuti vaende kwamambo kuti ndivamune vana vakanga vaurawo vachipomerwa avo ivo vachingonyarara. vakadii kungoya imi? Aiwa ipapo ndakanzi nasabhuku muridzi wenyaya ndianotanga kunomara nekuti nyaya yainge ina mambo mukati. Mambo ndo vanga vati Gaura ngaashande uko nesuku zvokuti vakatopomedzerana. Gaura asati atombobvisa zvinhu zvake pamba isati akutoramba kubhadhara mombe kuna Gaura nekuti Gaura angataura kuti inini handikwanisa kuratidza munhu kuti muroyi, ndichasiya ndaita zvinhu zvangu panapa, muchaona chii zvichazoitika. Kuseni kwacho ndokwakapopotedzana vanhu ava vachinangwa kuti iwewe ndiwakadya mwana wamai avo. Zvose zvavari kunditaurira izvi ndinopika nababa wangu andakanambobvira ndakavatuka. Uyu musikana wava kuti mwana hanzvadzi yavo. Sai muri kuti mimi hamuna kunanga amai ava uroyi, vakanangwa neumwe munhu? Amai ava vakanangwa nasekesa ichi. Munhu wamakamangarira kwasabhuku amai ndiani? Ndivava. Akakunangai uroyi ndiani? Ndivava. Mwana wanzvadzi yangu ari papa. Vamakamangarira kwasabhuku ndiani? Kwasabhuku handinambomangara, yanga isiriyo inyaya yatainetsana nayo, inyaya yekuroorerana kwevana vedu. Uye ndaiendera kwasabhuku. Nyaya yese vari kutaura hapana nyaya yakadaro. Amai vari kuramba mwana wanzvadzi yangu arapa vakandituka amai ava kudzungurudza vachiti mukamushedza ari panotaura nyaya yese yakaitika musina. Ende handine inyaya kudhara ndikubvunza kuti padare ramakaenda kwasabhuku rangarire chii? rangarire kushupa ini nasevere vangu pamusana pemwana vasingade mwana wangu achidzinga mwana. Vana ndo vana vasinganetsana asi ivo vachinetsana vachiti mwana hatisi kuda muroora. Imi mambuya munavo here mawitness pamaudzawo umwe namai ava vangakuutsinza kuti makatuka? Aripo mwana wanzvadzi mwana ndinaye kwete hanzvadzi mwana wanzvadzi asiri mwana wanzvadzi yenyu kwekwatukana uroyi kune poporedzana vanhu vogokungana. Aiwa ini handina kuputidzana namai kana kuvakuru. Saka mwana wanzvadzi yake muri twini ndiye akanzwa chete hakuna vamwe? Vanga varipo
vanga varipo vaigadzisa munda ivovo vanga varipo sabhuku chavo vakaramba vakati nyaya iyi ini handigamuchire ndakaombera kuti baba nyaya muri kuinzwa here kutaurwa namai baba vakati ini nyaya iyi handigamuchire sabhuku akainzwa vanga varipo handigamuchire ava vataura kuti ngavaende kwavanoda ndovana munotaura kuti vana vati sabhuku chindiani munyanyiko varipo vari muno mutaundi mama vari muno mutaundi unobare kufunga vana kuvaudzawo kuti takamhanga makavaudza here mani inini ndakaendako because vanga vanitaurira kuti handigamuchire nyaya iyi vachinzwa ava vachituka vakabva vairamba kuita mbita sabhuku mambo vatiwo kana vachitiwa vanouya nekuti ava vanonge vavazivisa kuti chine nyaya aivo vari muno mutaundi vati ndikangodiwawo vanonofonerwa here vafonerei ina hangu nezuro ndakavaudza nekuti musi wandakapiwa samoni ndakavaudza saka regerai sabhuku vauye chimbobatai sabhuku vauye muambomira zvenyu zve 2 minutes since vanhu vakambosvika nekuna sabhuku tiwa sabhuku vari kuti chii